Nhengo yangu haisi kumira nekuda kwemurume ndakamuudza akati ndinogona kupura pari ndinogona kusangana nemudzimai pamwe chete zvatopera uyu ndobva ndamuti handi unondiratidza kwawakarara nemudzimai ndinoda kuti tiende kwese kana ndiri zvandakabata nyarara yei nyaya yangu yakaitika muna 2019 kwa 3 July ini ndaenda kubasa ndienda kubasa murume waiuya kumba kwangu achiuya kumba kwangu achinyepera chiporofita anogara pachechi paunited madzimai vaenda kunochera mvura vachibhadhara pamwedzi saka akashandisa mukana iwoyo wokupfimba mudzimai wangu akarara naye akaita zvaaita inini pane ndisipo ndoenda kubasa 21 days 7 days off ndakauya uri musi wa in fact ndakabata message musi wa 3 July 2019 ndakaudzokera kubasa message iyo yakanga yakanzizvo aripo here mukoma ko ari kudzokera rini zvikanzi aripo asi manje ari kubuda zvikanzi wewe kunditsvinyira kutondidadira zvikanzi iwo wanga usingazivi here kuti ndiri kumwedzi zvikanzi ari kurarama sei inini watondinonokera zvikanzi mira ndiri kuuya ikoko chakaitika ndechekuti mudzimai wangu ndingati mwedzi wangu wapfuura waJune wacho foni yake yanga yaane pin code isisaiswe pasi inini hangu semaongorora ndakazviita ndakangoti zvinhu izvi ndichazvibata saka chakaitika musiwo ndechekuti inini ndakaoneka ndikati ndorambomanya kuti arweni pane zvandoda unotenga ndichibva ndadzokera kubasa ndakangoenda zve2 minutes ndobva ndanotenga zvinhu zvangu ndobva ndadzoka iye akanga aenda kumvura kuna chakuda kwe ndobva akanganwa foni sezvineiwo musiwo yakanga ibvisawo pin code ndichipinda mumba ndobva ndatoona message ichipinda ndobva ndangotora foni ndobva ndaenda naye ndobva ndanoiviga mudzimai nguva diki akabva auya arangarira kuti asiya foni achisvika pamba akaswana ndisipo ndakanga ndaenda kwaamai akanditeera ikoko akasvika zvikanzi bamurvi ndimi atakura foni here ndikati ndirambotora foni handiramboiwana kandisecha ndobva ndangoita pasina chandiri kuziva ndakabuda ndikaenda kubasa pa2 weeks mudzimai wangu akanditeera ndobva asvika achiti kune nyaya iriko kumba ndiri kunzi izvenini ndiri kudanana chakuda ndakazobatwa nechikomba nemamwe madzimai ndikatukwa kumvura saka nyaya yacho ikuda kuti yakamirira inini ndikati ai iwe chienda nyaya iyo ngaiende inogadziriswa nasabhuku kana chinge yagadziriswa pamunenge mafira nyaya iyo ndopandichaita sei ndopandichaitangira zvakanaka pakudzokera pamameseji pane pandakaona pakanga pakanzizvo saka wakavaita sei ipapo pakandiitisa meseji pakandishungurudza ndikasanzwisisa kuti paida kuedza kutaura kuti udii ndakaenda ndichienda kubasa ndiri murodhi mumotikari ndakatanga kurwadziwa nenhengo yangu zvisingaite kuita sokunonzi iri kuchekwa ndofunga ndakaenda kubasa pa2 weeks dzandakapedza ndiri kusvika mudzimai awe ndairwadziwa andiudza nyaya ndobva ndamuti chienda nyaya inotongwa kana yatongwa wozondiudza but ena unoudza chakuda kuti ndiri kuuya ikoko akadzokera kumba nyaya inokwanisa kunotongwa kwasabhuku yanzi iri kumirira inini pandakadzoka kubasa musi wandakadzoka kubasa musi wa27 August ndakabva ndamufonera mudzimai ndikati handei tonosangana kuHarare kumunin'ina wake ndobva ndafonera mukoma wake ari kuBeatrice ndikati ngatisanganei kuHarare kumunin'ina wenyu taenda ikoko ava ndakavatextira mameseji handina kuvaforwardira mameseji akanga ari mufoni ndakavatextira saka ivo vakaudza munin'ina wavo nyaya yakanga yaitika ini handira kumuudza saka tosvika togara pasi ndovatsanangurira kuti munin'ina wenyu haasi kundifambira zvakanaka kune nyaya
dzekuti arikudangana nachakuda akairamba nyaya pachena. Ndikati maita zvakanaka. Matauriro akaita ndeyekuti hama dzake dzakagutsikana kuti ndaimunyepera. Kusvika vatondiudza kuti bamunini ishanje dzamuita. Ndikati alright, maita zvakanaka. Ndaura uchikuudzai kuti zvatanga tichitaura zvese zvezvi tanga tichinyepa. Ndopandakaburitsa foni ndobva ndavapa. Zvikanzi ndimi manga muine foni. Ndikati hongu ndinayo. Mashoko ese anga achitaurwa nemudzimai wangu achiti ari kupomerwa. Verengai mameseji aya. Vakoma vacho nemunin'ina wacho vakanyara vakati munin'ina mumwe achiti mukoma dai wangu watokumbira ruregerero kumurume wako. Iye haana kukwanisa kundikumbira ruregerero. Ndobva ndati zvaaramba kukumbira ruregerero handei naye kwatete nyaya ifambe igadziriswe nevakuru. Akaramba akati kana zvava zvekuenda kwatete ina ndichakwanisa kuita se kuenda ikuwo kweni ndakuenda kumusha kwenu. Zvikanzi unoenda kunodi kumusha iwe uchiziva kuti wakaramba. Takatseketudza nyaya kusvika sisi vacho vakandifunza kuti saka todii. Kati my God, iyi nyaya handingagona hangu iendesa mberi. Nyaya iri kuitika ndeyekuti akati arikuda kuenda kumusha anogona kuenda hongu, but dambudziko richasara kuvana vavo. Saka nekuda kwevana ngatidzokerei kumba. Tadzokera kumba. Tisati tadzokera kumba ndakafonera chakuda. Ndikati chakuda uri kuziva here nyaya yako? Zvikanzi hongu. Ndikati ndiri kuuya ikoko. Zvikanzi ndapota musauye kumba kwangu, regai ndigouya ikoko. Ndikati zvaudonitaurira ndati ndiri kuita sei? Ndiri kuuya ikoko. Tichinosvika kumba mudzimai wangu handina kana chandakataura naye. Nyaya yakangoitawo seyangonyararwa. Handina kumubvunza, ndamutuka, handina kana kumupopotera. Uyu manheru acho akauya. Ndikati wauya kuzoitei? Handisuda kukwana panapo. Zvikanzi aiwa nyaya dzangu ndiri kudziziva. Ndikati unoziva here kuti ndogona kuzokwana. Saka suduruka panapo. Zvikanzi ndauya kuti titaurirane nekuti nyaya iyi ikasvika kumudzimai wangu haizobuda zvakanaka. Ndikati ndo zvauri kufunga? Musha wangu wauparadza asi uri kuda kuprotecta mudzimai wako. Zvikanzi kana kuri kubhadhara hangu ndobhadhara. Ndikati handidi kubhadharawo nyewe. Akati aiwa ndinobhadhara. Ndikati unobhadhara? Saka wondibhadhara $1,000. Zvikanzi hongu ndinobhadhara. Akaenda. Ndafunga akapedza 2 weeks ndobva auya ne$20. Ndobva andipa. Ndikati ndo mari yacho here uchazokutamba neni? Uchazondipa kugumbuka zvokuti ndichatora action? Nyaya iyi handina kuifambisa nemhaka yekuti ndakanga ndichida kuedza kuprotecta vana vangu. Handinoziva kuti murume uyu pauti anotori nenyaya yaari kuronga rwesere. Zvichida mudzimai akanga akutyiswa nemhaka yekuti handina kumufunza. Saka vane zvimwe zvavakatanga kuronga. Vachironga ini ndichidzokera kubasa, ndichidzokera kubasa, ndichidzoka, handisi kutaura. Uyu akangonyararawo. Right? Mumwe musi ndakamuendera. Ndikati ngatisainirane pasi. Nyora nyaya yako. Ndobva anyora. Ndobva ndati chindipa. Ndobva ndakachengeta. Umbo hwese hwanga huripo hwekufambidzana kwavaita mudzimai akadhilita zvese zvikapera. Uyu achiparadzawo nekwake. Right? Ndikavati imimi muri kutaura zvechokwadi kuti makanga muchirara mese. Zvikanzi hongu. Uyu ndobva ndamuti handi unondiratidza kwawakarara nemudzimai. Ndovatadzika vaskondiratidza kwaaiti ndokwairara nemudzimai wangu. Ndikati ndipapi? Akapashaya. Haana kupanongedzera. Right? Ndobva ndamuchienda kumba kwako. Mudzimai ndobva ndamuti iwe wairara nemurume we. Zvikanzi hongu. Kupi? Ndobva taenda same direction. Ndobva anondiratidzawo kwake. Papi? Hapana kuwanika. Uniziwa? Ndikati matsananguro avaita hapana pandingati varefu vakaita semuti uyu wakafona. No, ndatoniziva here. Hongu.
Akakuchaja mari 1000. Ukabhadhara mari? Ndikakuti mari hombe yandakabhadhara ndandawati chakupa 10,000 dini ndikazopa 5,000. Kakuda. Sadi undipamura. Ayo, iwe Mukati akutora no Tsamba yake yakanyora ndii. ukapuwa chiwe? Akandipa $20. Ndobva achandipa zvidhina 5,000. Ndobva ndaenda kunotora zvidhina ndakawana Queen 2,000. Akati zvimwe zvakashandiswa nemunin'ina wake. Gorero ndobva radarika. Ndobva azonditi achandipa futi zvimwe 5,000. Ngati uyu munhu arikuda kutamba neni. Paya ndakaenda kunostora ndega nemota ndikati takura zvidhina zvacho zvive kuno. Kwakatakurwa futi 2,000. Zvakaunzwa pamba, zvakaunzwa nanhombo jena. Alright. Ndo right. Shikaita zviro. So far, you have a 4,000. 4,000. Zvidhina 5,000. Ndokunga ndataura kutanga kuti zvizovataura pana kwakodzi. No, chizegara zvakadaro. Mari 1,000. Unobhadhara mudare munototi munhu kana abatwa nomukadzi womunhu mombe 4. Depends kuti wabatwa sei. Kana kusvika 6 tosvika kuitira kuti upombwe udzikama. But panapa unobhadhara 920. Ndiyo unobhadhara every month unobhadhara 300. Handisi kushora kutonga penyu. Pane nyaya dzimwe dzandandoda kuti dzijetedzwe. Ndandisina kupedza. Mudzimai wangu akaronga nemurume wangu. Akasimuka akaenda kumusha kwavo. Asimuka aenda kumusha kwavo. Akaenda nevana 2. Mukuru wacho akaramba kuenda. Right. Mukadzi achisvika kuti vaparadze umbowo kuti hakuna nyaya iriko. Mukadzi akasimuka akaenda kuSouth Africa 2020 muna February. Vana vangu 2 vari kumarondera kuti ari kwandikuita kunoko. Havazive baba, havazive mai from 2020 up to today. Pamusoro pezvo ina ndina mudzimai. Handisi kukwanisa kuroora mudzimai. Nhengo yangu haisi kumira nekuda kwemurume ndakamuudza akati ndinogona kukurapa. Uyu. Pamusoro chakamira. Ndofunga kumashure kwese uko ndataura kuti hapana kana kuwapoza. Ndopindura kwekutanga kuti hanzi ine ndakauraya umbowo. Ayi umbowo. Ndinokuraya umbowo nokuti handakupenda ndakaramba nyaya. Tera unzo kwese kwa unabasa. Alright. Nenyaya yakuti hanzi ndakavagadzira. Ipapo ndofunga ndoona madzimambo kunotorwa n'anga kana chinhu ndinoda kuti tiende kwese. Kana ndiri zvandakabata No, don't worry. Isusu tiri kuti tazvinzwa. Tati mwanyora here mari ndo. Ndati inobhadhara idzokere pa 1,000. Ndaita iso. Wati nhengo yako haisikumira. Ndati iso. Ndinogona kusangana nemudzimai pamukamwe chete zvatopera. Ngatiite iso. Unozouya yani wanga zouya unoona ufi ari papa unopiwa namba dzouya wokutanga unoenda naye kuna chopani chinyudzi kana azouya aronge kuona kugadzirwa tasangana nazvo zvinoitika tapedza next case